right, ndoda kuti mundinzwe munditeerere sevazukuru vangu. Pandinenge ndichitaura ndoda kuti mubate mazwi. Manzwa vazukuru vangu? Pandinenge tichitaura sana sekuru ndoda kuti munatsobatisisa mazwi. Munozwa kuti pane imwe information kana kuti pane mamwe mashoko asiri ekutaura, especially pa social media. Pane zvimwe zvinhu zvatinofanira kudzora miromo yedu pakutaura. Manzwa vazukuru vangu? Because hatifaniri kuti tinge tinoita setine hondo pakati pevanhu. Kana iri hondo isusu madzikuru ndo yatinoti hatiide pakati pevanhu. Right, kana musati wasubscribe to this channel pana chakumbira muzukuru wangu, this is the right channel to be, and it our family channel. Please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell. Whenever I upload a video, you'll be notified. Thanks very much for knowing subscriber. Right. I'm not happy vazukuru handisi kufara. Handisi kufara zvachesa, handisi kufara. Inini saYouTuber, I'm a YouTuber vazukuru. Ndo zvandiri kutoita, ndo rotori basa rangu irori. And besides that, ndiri sekuru vevanhu. Ndiri sekuru pakuda kutsura, panenge pakanganisika, pane paresveka, tiripo kuti tigadzirise. Vanhu vachizopedzisira vave nerugare. Inzwai vazukuru vangu, pane imwe channel yevazukuru vangu. Right, vazukuru vangu, that's why ndaita simba rekuti ndiuye kuzotaura panapa. Handiti? Channel iyi inonzi Kupa Idea, ndo ine yandaisa panapa. Right, inzwai mukomana nemusikana vazukuru vangu, vana vechidiki. Manzwa? Vana vechidiki vari kuitawo shungu dzekuda kusimuka zvakaita vamwe, kuti nemaYoutubers mahombe vamwewo vanenge vachiona vavanenge vachidawo kuti vange vari vanosvikawo pavari. Right. Asi paudiki ipapo panodiwa kuti tinge tinoziva mashoko ekutaura. Dzimwe dzenguva panodiwa kana kuziva nyaya dzekutaura, nekuti pane dzimwe nyaya dzatinotaura semaYoutubers kana sema content creators dzinogona kukanganisa upenyu hwevamwe vanhu, especially tikataura nyaya dzatinenge tisinganatsonzwisisa. Chinhu chakakosha kuti tirege kutaura nyaya dzatisinganzwisise. Especially this I'm directing to each and every YouTuber. Now I can see why my celebrities, why my socialites, they don't like my YouTubers. Because tinozotaura nyaya dzimwe kwatinenge tisina kuswera, dzimwe nyaya dzinenge dzakanyanyisa dzinokwanisa kukanganisa upenyu hwemumwe munhu. Let me tell you something, this social media platform kana this YouTube platform yeYouTube haifanire kuti inge iripo kukanganisa upenyu hwevamwe vanhu. Kana pane nyaya dzinenge dzaitika, chingotaura nyaya dzinenge dzaitika. Chingotaura nyaya yaitika worega kuchinangana nemunhu, because hauna personal any celebrity. Unless otherwise kana iriyo platform yako yekuatakira vanhu vaunenge une personal navo. But that is not it. What I don't want pamachannels awa vazukuru imisa sekuru vevazukuru inyaya yevanhu vanorwa kana kuti vanhu vanodena vamwe vanhu. Ngatisataure nyaya dzatinenge tisinganatsonzwisisa. Ngatisataure nyaya dzatisinganzwisise. Ndapota zvangu kakawanda stereki vanhu vanoti sekuru sei musina kutaura nyaya iyi. Handigone kutaura nyaya yandinenge ndisina kunatsonzwisisa, because ndinoziva kuti ndinokwanisa kukanganisa chekutanga upenyu hwemumwe munhu. Chechipiri ndinokwanisa kukanganisira umwe munhu relationship yake nevamwe vanhu. Ndinokwanisa kukanganisira umwe munhu basa rake. So hatidi kuti tinge tichishandisa this platform kukanganisa upenyu hwevamwe vanhu. If we are here to just to comment panyaya dzinenge dzaitika, ngatikomentei panyaya dzinenge dzine source. Handiti? Ngatisataurei mashoko akawanda. Isusu sema content creators, let's just comment pakataurwa tonyarara pakanyarara. Tisataure pfungwa dzedu. It's not necessary kuti inini ndinofunga kuti ndinofunga, because sometimes it's not zvaunofunga zvina basa nevanhu, vanhu wana basa nazvo. So vazukuru vangu kupa na idea pamwe mazita enyu, advice yandinokupai uyai tigare pasi titaurirane na Felicitas.
Let's sit down na my titi, she's very cross and angry with you. Even myself ndatsamwa pandaona video iyi. What about my titi? No, that is not good. That is not good. Especially ne age yenyuka, you should know pekutaura une pamwe pekusiya. Ngatizivewo zvimwe zvekutaura nezvimwe zvatisingataure vazukuru. This I'm addressing to all my YouTubers, all vanhu vanoendesa information. Ngatizivei zvatinotaura pamusoro pemunhu. I don't even want to narrate what happened. I don't even want to narrate. Manzwa vazukuru. Because paunenge uchitaura ka muromo unogona kukanganisira umwe munhu upenyu hwake. Muromo unogona kuita kuti zvinhu zvikanganisike. Uye unogona futi kunatsa muromo iwowo. So what am I saying? I'm saying zvataurwa kuna mai titi, that is not right. That ain't right at all. And that's why my celebrities, that's why my socialites, they always fight with my YouTubers. Why? Because nekuda kwemafambisiro atinoita information, the way we talk. Ngatishandisewo wisdom sevanhu vanofunga. Let's use wisdom, not kushandisa platform iyi kungotaura anything just for the sake of trending. Atifanira kungotaura zvinhu nekuda kwekuti ndiri kuda kuti channel yangu ikure. No. That is not right. That is not right. Pane dzimwe nyaya dzatinofanira kuti dzikanzwawo tinyarare. Kozotiwo dzimwe nyaya of course tinofanira kukomenta, but tichikomenta tichizwa kuti umwe munhu watiri kutaura nezvake ane life. Munhu, these celebrities, they are people just like you and me. Vanhuwo vanotofunga, vanhu vane ropa. So why should you hate someone? Why should you hate this lady Maititi? Why should you tell us what you think? Why? Ndo panotangira discrimination. So I think this must stop. This must stop. Vazukuru vangu, this must stop. This must stop. I'm not happy at all. I'm not happy at all. Tisade kutrenda nenyaya dzisina basa. Let's stay away. Sometimes let's stay away from, especially panyaya dzestatus dzevanhu. It's not necessary kuti tirambe chingotaura zvestatus nemarelationship evanhu. Ana mofela nana Madam Boss havasi vanhu vadiki vekuti tinogona ngoya navo tobva tangotanga kutamba navo zvatinoda pana pasocial media. My titi, she's not a child. So patinenge tichitaura vazukuru vangu, ngatisataure zvinhu zvinodamage image yemacelebrity. We love these people. Tiri kushanda tichitaura pamusoro pezvavo nekuti we need them in our lives. These are our people. These are our own vanhu vedu ava, vanhu vatinofanira protect at the same time. Let's not just report zvinhu zviri bad about these people. That is not right, just for the sake of trending. So what if you trend? I'm disappointed, highly disappointed with this.